kuti nditaure maererano nemurume ndichasvika pabasa pake uyu murume uyu muri kuona mamiriro akaita ari pabasa pake muri kuona zvakaita pamberi penyu mimi ngatiti asi pamberi penyu anenge akaita sei murume uyu haaite uyu pane umwe mukoma wake amwe ane dziso so uyu havaite ende wandotorwisa varume ava ndiri kuramba rezvori ndakarumwa nenyuchi ndabva kwavari uyu ndakarumwa nenyuchi saka ndikuti ndoda kuti pamberi penyu changamene nditaura kuti murume uyu haaiti uyu musamona akaramba baba awa ndiri kuda kutsirira kutaura kwakuchita baba wangu wakamira kuti baba awa munhu mukuru ava amai wakapotswa neshiri exactly zvandakanga ndakawataurira kuti ndo zvichaitika wakagara kudai iwo vanoti wakangozwa mupfungwa mavo kuti regai ndidai pawakangodai vanoti shiri yakapfuura kudai kanoro akabuda akamisa moto yake neapo ndakamutera akati mambo tichamurova home ndawe Greetings, and more greetings to you good people. My name is DJ Oli, and welcome to 0.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapu, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugari wepanapa aiwa kadango kutenda nekuti sei nekurumidza kubhadhara rendi. Thank you very much for supporting 0.5 Creative Studios. Right, mazuva apfuura aya pakanetsa nyaya dzenyuchi. Vamwe vakati ndezvefeki, vamwe vakati ichokwadi, vamwe vakati ifeki, vamwe vakati ichokwadi. Aiwaka mune munhu aingobhilivha zvaidara sei zvaida kubhilivha. But panapa ndine vhidhiyo randakubatirai mupurisa wamambo achitaura kuti ndichibva kunosiya masamanisi kwaGomisi ndakarumwa nenyuchi, akatumirwa nyuchi same time. Handizoziva hangu kuti kunyepa here kana kuti ichokwadi, but panapa ndine vhidhiyo tofamba nedingindira rekuti umbowo vhidhiyo racho ndinaro da kukuratidzai. Moita sei mozvionera mega, mozojaja muri imi kuti bho here yakaitwa naGomisi yekurumisa Mapurisa neNyuchi. Handitika vanozoda kunzwisisa nyaya yachoka munoenda pachibanda media monozvionera ipapo. Handitika pane part 1 nepart 2 ende vari kudzokera futi mudare I think musi weMonday yatakatarisa iyoyi. Handitika zviri kunzi izvoni pane mwana ari kunzi ane mimba yezvikwambo. Mawani mukateerera part 1 munonyatsonzwisisa nyaya yacho, but ndangokupai ini short. Akapiwa hari zvinhu zvakawanda zvakaitika mbazosvika pakuita pamuviri. Handiziva kuti zvakadaro zviriko here kana kuti hazviko, but nyaya hombe ndeyekuti ndo nyaya iri mudare ende itori neumbo uzere. Handitika, but nyaya yandikufamba nayo yandoda kuti munyatsonzwisisa inyaya yenyuchi, kuti nyuchi dziya hanzi dziriko ende dziri kuruma ende Gomisi anadzo akatotumira Mapurisa akanorumwa nenyuchi. Handitika, but right ndisandapinda munyaya yangu ndine mashoko andinawo kubva kuna Owen. Aritaura izvo kuti tinorejista makambani muSouth Africa, tarejista kambani tobva tavhura futi maFNB bank accounts. Zvanyoreka izvi, hazvisina kuoma. Chinongodiwa ndechekuti tora namba dziri pascreen idzo wobata Owen wotaura naye kuti ndabva kuna DJ Holly. Vari kutaura izvo kuti iwewe ndiwe une plug yekuti zvinhu zviitike. Toda kurejista kambani, toda kuvhura a bank account anokubata nice same time zvozoitwa zvaendeka. Handitika, and then gwenzi refitomed richiripo, gwenzi rakazara. Handitika, chinongodiwa ndechokubata namba dziri pascreen idzo motaura nemusikana anonzi Koni okuita sei okuitirai mudiginyira wacho. Handitika, ungave une musoro unorwadza usingapore,
ungave une mudumbu, ungade uchida kucleana system, ungave une zvirwere zvepabonde, ungave une chipi nechipi chaungangofungira, gwenzi iro rephytomed iro ndo gwenzi riri kudya basa zvamanje manje handitika. Right, rega tipinde muvhidhiyo muzvionere mega kuti aiwa Gomisi haasi kutamba, Gomisi haasi kutombomira, ende Gomisi ari kutotyiwa nevanhu vakawanda nenyaya yekuti Gomisi akabata pakaita sei pakasimba nditika. Ende ndikunakirwa nelevel yekuti iye Gomisi anenge akadya izi zvake asina kana chii, asina kana kuvhunduka kana kuita sei, anenge akachila zvake. Rega tinzoti video aufa aikinfosi mabasa achipera. Zvimwe zvatichashandisa zvacho unobudza mombe shamwari kuenda kudya kuti Gomisi waenda kujani. right itai zvataita kuma Monday taya arrangement mota iripo ndikuita izvi Ndinoda kuti nditaure maererano nemurume uyu. Ndichifika pabasa pake uyu murume uyu, muri kuona mamiriro akaita ari pabasa pake, muri kuona zvakaita pamberi penyu imimi. Ngatiti asi pamberi penyu anenge akaita sei. Murume uyu haaite uyu. Pano mumwe mukoma wake amwe ane dziso so uyu havaite ende wanotorwisa varume ava. Ndiri kuramba rezvoti ndakarumwa nenyuchi ndabva kwavari uyu ndakarumwa nenyuchi, saka ndikuti ndinoda kuti pamberi penyu changamene nditaura kuti murume uyu haaiti uyu. Musamona akaramba akanyararo dai haaiti ba murume uyu haaiti uyu. uyu ndiye Gomisi wacho uyu ari kutaurwa kunzi murume uyu haaite uyu, murume uyu akaipa. Mavanzwa mupurisa wamambo achitaura kuti ndakarumwa nenyuchi ndichibva kumba kwake, uyu murume uyu haaite. right okay ngasaka manje zvinoita noti gai tiite zvatoda kuita isu tishandise maways edu bati because hatibatsiri mwana kana akazvita anoda rest afana kugara yes akuda rest. Saka tikaona isusu kuti munhu toda kuti akubatsira Gomisi but kana kuramba akubatsirwa isusu takuchita zvese zvese ndonyeri matiba pamusoro iyi mambo wangu. yes Ndine urombo kuona amai wachichema pakati pedare. Elisha Matseka. Ndine urombo kuona amai wachichema pakati pedare nekuda kwekumisidzana kwatakaita nababa ava. Tiri pakati perwendo urwu. Wanoziva mukudaidzwa kwandinoita rimwe zita randinodaidzwa naro ndiri kumasowe ndinonzi Matsweba Dinechi. Zita rekumasowe kwatinonamata randakapuwa nemweya. Ndakatsanangura namai ava ndikati muri kuita nyaya dzenyu, ndine chiratidzo chandinopuwawo mukati mekunamata. Asi muchambondibatirawo munamato makadai. Baba ava ndiri kuda kutsirira kutaura kwakuchiita baba wangu wakamira kuti baba ava munhu mukuru ava. Amai wakapotswa neshiri exactly zvandakanga ndakawataurira kuti ndo zvichaitika. Wakagara kudai iwo vanoti wakangozwa mupfungwa mavo kuti regai ndidai. Pawakangodai vanoti shiri yakapfura kudai kanorovera pamudhuri. Wachifunga kuti zvino shiri kuti yafa here, wachida unoibata zvayabhururuka zvayaenda. Dai Mwari azovaitirawo zvakanaka baba vabude pachena munyaya dzavo dzese ndatenda. imimi ambia imimi chikontinue kuita munamato zvinhu zvatoda kuita zviite nyaya dziri kutaurwa murume uyu musoro yakanga kuuya ndakasanza maoko ane zvandiroda kutaura handina uzika ndikasimudzazve maoko akabuda akamisa mota yake neapo ndakamuteera akati mambo tichamurova home ndawe ndakura zvakuta ainomwa wakomotika yakamira haana kundiziya ndakavatera ndikasvika pamotika ndikasvika wakada kutarisa mandafuratira motika panapa ndinomwa ndakataurira wakati siyai zvakadaro zvino ndiri kuona inini panapa ndiri kuchengetedza panapa wakazi tichairowa home and away ainomwa akauya naye the very first day aine kamotika kadika kaenda kau. Hey, Gomisi anenge achitoda
ane zvishiri futi, ane nyuchi, ane masini ese. Haveno kuti munoti chiine nyaya dzakadai so, nyaya dziri kubuda kumadzitare edzimosva idzi, dziri kubuda kumatare ana mambo idzi, dziri kutongwa idzi, nyaya dzekubatirana mushonga, munoti chii nazvo. Ezvinezvi Gomisi ari kuisa mwana pamahwane, mahwane ayo. Mahwane chaiwo chaiwo ndonyaya yanga ndinayo ngandangoya ndingokuratidza kuti nyuchi dziriko, ende nyuchi dzinoruma, ende nyuchi dzinotumirwa vanhu, kana zvishiri futi zviri kutumirwa vanhu. Gomisi mamona uyo amiswa pamberi pamambo nenyaya iyoyo handitika mahwane chaiwo chaiwo. So as for me, DJ Wally and the rest of the crew behind the scenes, is bye for now. Ngatisangane muvhidhiyo rinotevera.